ndinonzi Mushongoshi. Ndina ndazi yangu inonzi Maoko. Mama wangu vanonzi Nyara Ichonyera. Dada wangu vanonzi Eddington Ngoshi. Tinogara kuMunyawiri. Takatangisira kuenda kuchikoro 2016. Asi takazogumira grade 6 nene kushairwa mabhuku. Saka tikatanga kungogara pamba nanhasi. Saka tikushaya munhu anotibatsirawo. Saka mama wedu vanongoenda kumarikicho everyday, havana nguva yekuzororawo. Vachingotishuvira kuti titarame tichingowana chekudya. Vanongoti asino zvekuita, takangowana chekudya chete zvava zvaita. Saka tingoda kumunhu anotibatsirawo. Dhedhi vangu vakabva kunoku 2017 vachibva vaenda neumwe mukadzi wechitu kwaGovera. Havana chavanounza nanhasi, asi vanongouya apa neapa, havauye pese pese, hapana chavanounza. Saka toshaya munhu anotibatsirawo. Saka kuti tiende kuchikoro, asi todendawo kuchikoro. Dzimwe nguva totogara tisina kana chekudya, tichingorara takadaro, tikangonwa mvura zvava zvaita. Saka iwo ukuti baba vako vodzoke kuzokuonai uye vari kuti chii nenyaya yekuchikoro? Wakambotaura navo here kuti baba toda kuenda kuchikoro? Vanongoti muchamama handina mari ainhungu. Ko mama vako mabasa vanonyanyoita ndeei? Ungonoshandira vanhu, ungonosakurawo kana kwacha. Wambotizwa nemange maibhadharwa nebhimu. Saka chii chakasvika kuti murege kuzobhadharwa nebhimu? Tangoregera kuenda kuchikoro pasina mabhuku. Alright. Saka iyi ndo imba yamuri kugara iyi, hainaye here nguva inoyi kunaya muri kurarama sei? Because ndikuona kuti hamuna marata acho akaboka. Kana taona pakudonha tinongogara. Saka munorara muri 3, iwo namai vako nehanzvadzi yako imomo. Saipapa panzvadzi yako iri kupa? Simboziya. Anenge achitei? Akuitawo mari icho here kana kuti angoswera achingotendererawo? Anongotendererawo. Achitsvaga mari here kana kuti chitambawo? Iyo imba yanamishawo ndomba mavo mavari kubikira. Nguva ino yekunaya vari kumbobikira mumba, ndo imba yavo. Imba yavo muri kungoona haina floor. Unfortunately mama vaMichelle havapo, hanzi havaoneki nenyaya yekumaricho even maweekend. Ndo toilet iri kugezera naMichelle, vanongoisa machira sezvaareva. So mhuri yeZimbabwe nemi mese muri kuona, tachikumbira kuti batane maoko edu tibatsire Michelle nequeen brother yake kuti vakwanise kudzokera kuchikoro uye vaonewo zvisviro zvemwoyo wavo.